ndakatanga kungorwara saka ndatanga kurwara kudaro zvakangotanga padoko nepadoko urwere uchiwedzera kusvika ndakuita zvekudonha chaizvo taingodonha zvisina nguva zvisina kuti ndadonhedzwa nei ndaingodonha saka takazotanga kufamba takaendeswa kumba tikatanga kufamba nehama dzangu saka pane dzimwewo mhepo dzakambotanga dzibatwa dzigadziriswa saka taapa nhau yekupedzesera tiri pakufamba kuti titsvage kuti yaida kugadziriswa sei pakabva tasvika pamuprofita unotaura kuti nhau yamawira panapa iripo hayo asi haisiriyo iri kunetsa iri kushungurudza mwana wekuti atadzogara zvakanaka mumba make anonongedzera inini nasekuru ava akati iwewe neuyu muri ani nani tikati tiri sekuru nemuzukuru anoti sekuru ava kumusha kwavo kune munhu wakauyako wekumozambiki akashandako akanzi tichakubhadhara nemukadzi asi akazofira musha mavo asina kumupa mukadzi uya saka sekuru vakambotanga vachiramba asi vakazopedzisira wakubvuma vakatotsanangura vakati munhu wakauya uyo ainzi bizita rake vakati takambomuvakira chimba vakati tikambomupa mumwe mukadzi ainzi sika here saka ndizvo zvaita kuti ndiuye pano changamiro kuti kwese kwandiri kungofamba kuri ngonzi mweya womurume oyo ungoripo pauri saka uyauya kudi Matiza ndiye sekuru wari kunzi ndiani munhu akauraya vakanzi ndo vakaisa pane inini vakaisa pauri inini ndo vakauraya ivo pakutsanangurwa kwazvo zvinonzi ivo ava ndo vakaisa pandiri saka vamwe ndokuti vakauraya kwacho izwai ndatira kuti munhu akwanise kutora mweya achiisa pauri it means ane chaanoziva nemweya iwo kana uri mweya wemunhu akafa it means anoziva kuti munhu iye akafa sei ndosaka akukwanisa kumuisa pauri nekuti muprofita akati hanzi makaita musanyanya kubva mati maprofita iye kana akabvuma zveshuwa akabvuma kana akabvuma gara kupasi Samatizi. Yes. Ini zvinoziva ngezvekuti wabereki uyu akauya kwandiri echiti kude mwana wedu isusu une mhepo dziri kumubata asi sisi enyu imwemwe ndiwo ari pane mwana wedu isusu sisi angu tiperekedze pana sekuru kuti sisi angu nene ngemudumbu mwangu asi akabarwawo akauyo musha wedu ane pamwe saka anotongwe pana sekuru saka ana baba auyu haasezive pana sekuru uyo kuti ngatidi tiperekedze noti inini ndogona kumuperekedza asi andie ndine munhu wani kuti mwati sisi ari pane mwana wenyu tinofanira kuenda tese tiri pamwe chete hatidi kusvike munhu wani ba ndotaura kuna nasekuru zvishuwa takaita saizvozvo kwabva taenda kuna nasekuru nyaya yatoya pano asekuru ari kuti ndirudini urubudizwa asi hari kubudirwa uri kuti iwewe mwana iwowe ndio wakandiuraya wakandituka saka ndiri kushupe chinhu pane uyu waizoya ndinakauraya dhora rakebudisa kati zvishuwa matotendenda nezemamuri anasekuru ati tazwa saka uyu urubudi hwacho uripi anoti hapo kuti ngagashire kuti tochache chakati atikwanisi kuchache chinhu da isusu iye urubudi hwacho ngauye papi auye pana tiende kozwa kuti chii chinoitika ati hapana saka todina ati mukoma auya ati ngatiende uko zvakandozimukandoende pachiprofiti munotaurirwa kuti ndakafe ndude zvakati ati vani hamba enda sekuru kobva moto kwasvika yapa ati kuti namati kwazi munhu wacho urubudi hwacho uri kazi hapana zvindingasenza kuti munhu hapadi hapana uraita hapana todina kati ngatiende kuno umweni kwabva taende kuno umweni svikeyo munhu wacho urubudi hwacho uri ati hapana saka ndingasenza sei ichoti imwe urubudi hwacho ungoripi anti auri kuchiprofiti chimwe saka chiprofiti chimwe chiri kuti musasamubvise panapa hino zvingasenzeka sei todina tiati kati imwe endai motore chinhu munhu iyowo tiri tifambe naye tizwe chii chinoitika zvesho akaenda kumutora usiku asvikati ati ngatiende kuti panouya kuti tode munhu yawa usiku svike kunhuti mwauya usiku hazvichadini hazvichaitika ura hino todini uyo anamatana muzukuru wacho obva ati kuno tinonamatana uri pakati saka zvingaita ero tiende ikweyo ati tomufonera auye ati amufonere
wavamfonera kwanzi hausiku kurasi kuna richakwanisi kudini kuuyeyo ba yauraita panchari chakushatawo saka isusu touyeyo rakati uyai tabva tasvika pambofuti wasvika garai ngendawo garai ngenda kuti agara kuendawo topedza kuti inini zvezviri kuona panapa iwowe garapo imwe baba mbori ani nanipo pa ngatirise kune muzukuru zikanzi mune mwana wanyu wakambonga chidi echirwara muri pamba penyu munoningise kudai ngati hazveshuwa sikanzi waizwei ndikati waindoti nzee dzake dziri kutinhira here kudini here sikazi mukazodii ngati kaenda naye pamuprofiti murapi kwabva taenderapo akati ndomugadzira kubva kutori nhombo dzake mozodai tauraiti zvakadii zvakanaka kwautodi kwautobvapo 2022 tauraiti kwautobva kwautodi kwauti yakati saka mhepo yemwakabvise pamwana wenyimwe ndiyo yemwakaise apa tikati inini here anti aiwas ndozvendiri kutaura tikati inini kubvise mhepo atakafambire mwana wangu hatizunguzwe mhepo iyi zvokuva kuti taura izvi hatichazviziva izvo ati ndozvendiri kudini zvindakutaura ati washikakadzani takadini takandoda wazipedza kuti Priska ndiani tikati Priska tikati Priska mwana wabambo mukuru zikazi wakaroorwa here ndikati hasi wakaroorwa asi unondoti apaende apa ndakati saka mhepo iri pana Priska ndiyo yakabva musha mwenyimwe mwakambouye munhu wakauyemwo wakafiremwo ndikati zveshuwa taindozwa ana baba echidini echitaura kuti makauye munhu echiti tubve South Africa here kare hanzaiti sisi tiri kwenu kwamutare akondeekuuye kwamutare kwabva zvine pagomo muchindu umu ayati iwe gomo rinonga rikumba kwangu iri ati angatisvikepo kwasvike payapaya ndiyo pamba pangu pana asi kachazivi mumba makajubheri ndo pamba pangu pana kwauchitogara neshamwari yawo iya shamwari iya kwauchitogarawo musha muya kusvikira hazi yakandofoiri paini iri mushango yati yawafa saka zvose uyu uri kubuda achiti ndode chinyi ndode mukadzi saka imumu ndiyo munhu wakafayo ndiyo wakaise pana uyu inini here kuti zvakandoitwa ngaakuru wako apeno zviri muchiumu mwako mweyo ndiyo nyaya yacho iripo yacho ini zviritoshambisa ndototi pamwe ude kutaure nyaya yakataurwa yekuti imwi sekuru endai nani neaya akati tide kuripirani mai akachajwa tikazi iwowe andi mai tiri muwanisa uyo wakazobudirwa uyu tirimwo akati taura tizwa ati ndabudirwa undiwana handini mai namo kutaura mbuya ake hanzvadzi yangu iya uri kudai tikazi bhenji wakandituka akandituka ndode chini ndine mwombe 4 nababacho akandituka babacho akandiroesa kunge makomero ndine mwombe nganai 2 kuite 6 wazwa here muzukuru akati honda zwa ndozviti tichashimboende kogadzira izvi petakauyopendaana ndosvika iyo muzukuru uruzwa here kuti mwekundo wakavareka timangasvika ari kuende komangarire munei chemuna chenyu petakaitagozi imwimwe mune zongwaisako tabvako ndakati azukuru mazwa here zotaura chinyi muprofiti yongohemao ngatidini ngatifambe tese timbonase kuzwa kuti zvimborise akati zvakatopera zvakatopera ndikati musoro wangu uno wakatware dombo riri kundiremera ngatifambe tese tinase kuzwa akati zvakatopera naso ndozwa kuti zvazibuyai kwamambo kuti kunei hatizivi kuti kunei musikana unonga akazondoramba achimangara here nditendiri hanzazi yacho icho uripo ndakamubvunza musaya pakadini timbonase kufamba tega isusu akati sekuru chimbomira zvakadii zvakandodaro saka ini utofunga ndichiti paatimangari kuda kuta kuti imwimwe chokai azukuru enyu aende koripa kwakataura mbuya kuti ndiripe inini ndozvendiri kuziya chete zviro. Alright. So it means zvamataura musikana nezvekutaura zvakasisa because baba vakutaura kuti pane munhu akabvuma mhosva iyoyo kumera apa ndizvo wamakatanga akazi akada kuripa ndiani wakatangozvingode kuripa ihachadzi yangu ino ndienda kuripa ndiende kuripa wekwamai kweti wekwababa ndienda kuripwa ndienda kuripwa nani nababa auyo
pamusoro ndofunga ndanga ndataura muchidimbu. Pandakatanga dambudziko tichitanga kufamba ndataura kuti pane mweya yakatanga ombobatwa imwe ichitogadzirisika. Tasvika pane mweya wambuya uri kutaurwa inowe hanzvadzi yavo ndopakazobuda nyaya yavo ivo aya tafambira kuzwa nyaya yehanzvadzi yavo. Yababa vangu vari kuzoda kuripa zveshuwa vakatotaurirana, mhepo ikatotaura ichitoda zvakati vakatotaurirana nenyaya iyoyo. Asi tiri pakufambira nyaya yambuya iyoyo ndo pakanzi nemuprofiti muri kufambira henyu nyaya iyi iripo zveshuwa, asi haisiyoba iri kukonzeresa kuti mwana uyu atadzogara zvakanaka mumba make. Chiri kukonzeresa mweya wemunhu wemurume wakange wakaiswa futi pana mbuya angu ayaya. Ende vana vavo mbuya ana tete vangu varipo vakatopupura kuti shuwa mai edu vangu vasingagari zvakanaka, vainetsana nemurume wavo nenyaya yemumba yemukati. Saka ivo vakatonzi kuti muchada kutoripawo nekuti munhu akasvika pakufa nemhepo iyoyo yamudiwa uri kutaura. Taitozvizwa tiinawo sekuriyo paiprofitwa zvinhu izvi. Tiri pamwe chete nawo kawani. Chinhu chataurwa nemunhu wani ndichocho tinoti at least padavhoti 3 kuti mubude nechokwadi chekuti anza irapo. Saka sei mamirira zvakaita izvi zvinoita kuti muende panzavo munoone tete chirano okubatsira uripe anza vashuya. Chiprofiti ngechenhema chakaenda kotaura hanzi imwe muti mwakaike hanza dzenyewo endaipo muende koona pane rinda rakakure kudai uri rakakure kudai. Tabvono taparadzana takazopetuke kuna azukuru ndati azukuru takanganwa pakazi payapa endai muone kuti pane chini, pane uri payapa. Takasvika papana uri kwendiri oti iwowe unegona iwowe unaro riri muredhiyo, ine redhiyo yacho handina ine redhiyo yacho mazviziva here ziva pazuyazo pendakaenda kotaurira hama dzangu dzaisasara mushakura asi anhu ekwamuchaho ane mweya wepiko. Ende chiprofiti choicho ngechenhema. Ungani kutaura kuti kune uri iwone kutore makona ako iwo unawo ari muredhiyo, ine redhiyo yacho handina. Okay. Saka kuti imimi endai pai mirai padzasi kana muchira kana mukabuya kusanjira rikuenda saka mirai padzasi